36 vaita Sister Shoka pavesi ya 33. Asi tangai kutsvaka ushe hwaMwari nokururama kwake, izvozvi zvose zvichawedzerwa kwamuri. Izvezvi zvese zvichawedzerwa kwamuri. 1 John chapter 5 verse number 3 kusvika pa4. 1 John wekutanga chapter number 5 verse 3 kusvika pa4. Nokuti rudo rwaMwari ndirwo kuti tichengete mirayiro yake. Mirayiro yake hairemi. Imbodzokorodze tenge ndaresha kunzwa matichi mirayiro yake hairemi. Usanyeperwa nani zvakaoma sokunamata vachitiza kuzvichengeta. Mirayiro yaMwari hairemi. Handizini ndadaro. Ukaona uchiremerwa nejoko raJesu, watakura joko risiro. Mai wezvangu, ukaona joko raJesu rakukuremera, watakura joko risiro. Mirayiro yake hairemi. Vese vakatiza kunamata vakatiza mirayiro vachifunga kuti inorema. Indai zvenyu pazasi tinzwe. Nokuti chinhu chipi nechipi chinoberekwa naMwari chinokunda nyika. Pazasi picha kukunda kwakakunda nyika ndiko kutenda kwedu. Maita zvakanaka tikawaomberera vachigara pasi. Toda kungoshumira nyaya masikati ano kwenguva pfupi yakati mwana weumambo. Mwana weumambo. Panapa ibreed baba rakasiyana nemamwe mabreed. Breed rikamuzvarirwo karo kakasiyana nemazvarirwo akaitwa vamwe vese. Jesu achiuya ari kuuya achitanga rumwe rudzi rwakanga rwusipo panyika yevapenyu. Nyaya yemarudzi yakanga yanetsa rimwe zuva. Ukaiverenga muna Genesis chapter 6 zvinonzi vatumwa panyika. Kuti ndai panyika, fambai mutoudza vanhu muchiparidza kuti vakomana tendeukai nekuti ushe hwakuda kuuya. Vatumwa ndokusvika panyika. Paine vanasikana vakazvarwa meno vari kuzviti vakanaka, asi nguva yaNoa vandava kutaura panapa Bhaibheri rati vanga vakanaka. Ndokubva mutumwa vaona vanasikana vari panyika. Zvinonzi pamazuva aNoa vanhu vaidya nekumwa vachiramba kuteerera. Ndokubva mutumwa atuma achibva muchigaro chaMwari. Ndokubva aona panyika, ndokubva kuti ine handichadzoke. Zviri nane tiite yokuroora yakazonetsa kuna Jesu yakubvunzwa ucharibva ndaakufamba. Ndokubva vabata vana vanhu, ndokubva vaita zvavaita. Ndopakabuda mazijaindi aya anonzi vana Goriati. Ukaverenga Bhaibheri rako, rudzi ruri kubva parudzi rwevanhu vakaita nevatumwa. Ndokubva pabuda mazimhitsa evanhu. Ndokubva mazimhitsa evanhu atanga kudomineta panyika yevapenyu. Kusvika ari kudenga ati ndakuda kupedza rudzi runodomineta nokuti Mwari haadi rudzi runokunda. Ndokubva Jesu aona kuti abirwa plan. Ndokubva aramba akachengeta plan, ndokupinda muna Abhurahama. Ndokubva ati Abhurahama, ndakuda kutanga rudzi rutsva newe. Ndokubva Mwari vanondoka mhinduro. Mbuya Sara ndokubva vafemerwawo nekufemerwa kwekuchembera kwavo. Vakati zvinoratidza kuti ini handizini achazokuberekera vana. Zviri nane iwewe Abhurahama utore Haga ndokupleasure. Maid wako kunzi baba vomwana torai ini ndachembera. Abhurahama ndokuramba akatarira pakutenda kana kuti akatarira pamuchinjikwa. Ndobva ati uri Mwari here iwe? Uri kundiudza zvekuita kana usiri Mwari? Sara imbomira pano. But Sara ndokuramba achifemera
vabhiringa rumwe rudzi ruri kuuya. Vachipedza kuita mutuma ndokuburuka. Mutuma achiburuka ndokubva ataura nyaya, achitaura nyaya mbuya Sara ndokuseka. Nokuti vakanga vachembera. But mutuma anoti izvi zvichaitika. Ndokubva pazvarwa mukomana anonzi Isaac. Ndokubva amiririra rumwe rudzi rwakanga rwakutanga panyika. Ruri rudzi runonzi rwakanga rwakadiwa naJehovha. Ruri rudzi runonzi Jehovha akaritsanangura pavose. Ruri rudzi runonzi ndorwaidisiswa naJehovha. But ndoda kuti ndimboudzidzisa zvishoma ndichiparidza ndichiinda. Kuti baba ukaona waita shamwari yaJesu pakaipa. Vazhinji tinofunga kuti kuita shamwari dzaJesu kunonakidza. But kuita shamwari yaMwari kunorwadza. Nokuti shamwari yaMwari ndodzaanononokera kuitira zvinhu. Maiwezva. Abrahamu anonzi akanga ari pachifuva chemoyo waMwari. But vamwe vese vaitirwa zvinhu. Iye nekuti shamwari yaMwari ainonotserwa yekuti shamwari yaMwari. Umwe munhu afunga kuti ndanyemo zvinonzi Lazaro wamunodisa arwara. Shoko ndokutosvika kushamwari zvichinzi shamwari yaJesu manya kuno anoti hasi kufa ndokupedzisa achiatenda vanhu zvichiri shamwari. Zvoreva kuti kugara mulevhu rekusava shamwari yaJesu anogona kutombokurumidza pakuti ashamwari yako. Nokuti kuita shamwari yaMwari kunorwadza. Umwe munhu afunga kuti ndanyepa David yaiva shamwari yaMwari. Chinonzi anodiwa nemoyo but Mwari alepoimurega achidonha kusvika David akuchema kuti Jehovha mukandisiya, Jehovha mukandirega ndinoparara. Zvoreva kuti kuita shamwari yaMwari kunorwadza. Hakuna shamwari yaMwari yakafa rufu ruri nani. Ndati hakuna shamwari yaMwari yakafa zviri nani. Iri shamwari yaMwari anobva apinda akati Ishe ndibvisirei munzwa. Shamwari yacho ndokubva yapindura zvikanzi handibvisi munzwa, nyasha dzakakuringana. Jobho iri shamwari yaMwari zvichinzi panyika yeUzi hapana akanga akarurama, aitya Mwari achizvenga zvakaipa. Mwari ndokutendera Satani kuti abate shamwari yake. Ndine shamwari dzaJesu here manherana? Ndine shamwari dzaJesu here masikatana? Saka kana mai mwana makafunga kuti kuita shamwari yaMwari kunodadisa wakairasa. Kana makangofunga mupfungwa dzenyu kuti ndikaita shamwari yake zvinhu zvangu zvinofamba, wakauya kusiku. Ane mumwe mudzidzi ane chimwe chikoro chaanopidza shamwari dzake dzisingapindi vanhu. Ane rimwe zama raanopidza shamwari dzaasingagoni kupinda. Ane imwe moto yaanobesera shamwari zvokuti vanhu vese haagoni kuvabesera asi nekuti ishamwari. Ane mumwe mutsiviriro waanokuita unogona kurwadza asi nekuti uri shamwari hauna kupabata. Ndati anogona kukudza kuti hauna kupfeka musha pamberi pavanhu nokuti uri shamwari. Umwe munhu afunga kuti ndanyepa. Pita ndokuti Ishe zvikanzi Satani ibva akumashure kwangu. Nemhaka yeJesu makuudza Pita kuti Satani nekuti Pita ishamwari. Nokuti chero ndikamutuka Pita anoramba achiteera. Chero ndikamuti Pita dzoka Pita anoramba achifamba nende. Pita anoramba achiteera. Ukaona anobuda chechi haisi shamwari yaMwari. Anobuda chechi nekuti anyeiwa haisi shamwari yaMwari. But shamwari dzaJesu dzinotakura muchinjikwa dzobva dzangoteera Kristu. Jesu ndokubva aziva kuti shamwari dzangu dzichiri nhete. Akusvika pamuchinjikwa anoti shamwari dzangu tizai, handidi kuti mupinde mumatambudziko. Ndokubva kwaita mumwe aidawa naye. Mukomana ndokundogara mutsoka dzake. Mukomana ndokubva amuramba akati Pita ndakubata. Nyaya yangu iri pakuti uri mwana weumambo haikazabadika daska. But uri rudzi rwakanga ruchitanga ndo rudzi rumwe rwakanga ruripo rwakaprofitwa kuna Jobho zvichinzi akaberekwa nemukadzi ana mazuva mashoma azere nekutambudzika. Ndokuda nekuti ndo rumwe rudzi rwakanga ruripo panyika. But Jesu paari kuuya
anoparidzana papa naNikodhimo. Nikodhimo ndokubva aenda kuna Jesu akati, ndingazvarwa sei patsva? Ini ndaa munhu mukuru, ndingaenda mudumbu ramai vangu here? Ini ndachembera sazvino. Ndokubva ati, haungapindi mudumbu ravo, asi ndinoti ukazvarwa nemvura nomweya watoberekwa patsva. Ndokubva Pauro ati, ani nani amuna Kristu chachisikwa chitsva, amuna Kristu atozvarwa patsva. Zvoreva kuti ndopakutanga imwe DNA yakasiyana neyakanga iriko. Zvoreva kuti pakutanga rumwe rudzi rwakasiyana nerudzi rwakanga rurisipo. Saka iwewe hauna kubvira wakaberekwa nemukadzi, iwewe hauna kubvira wakaberekwa namai vako, wakaberekwa naKristu. Unozonzwa Pauro achiparidza anoti, imi vaEfeso vandakabereka. Zvoreva kuti Pauro ari kuziva kuti pandakatenda kuna Kristu ndakazvarwa patsva. Zvoreva kuti kuzvarwa patsva ndekupi? Zvaiteera vamwe vese hazvichateera akazvarwa patsva. Wane imwe miedzo minyuwani yakasiyana neyakambenge iriko, nekuti wazvarwa patsva. Saka wakanga usiko wakaberekwa patsva naKristu. Zvinonzi paakafa Kristu, iwewe wakanditarira pano, zvinonzi wakafa pamwe chete naye. Bhaibheri rangoti paakamuka, imi baba makamuka pamwe chete naye. Zvoreva kuti muviri waiva naJesu achimuka kuvakafa ndo muviri wandakamuka nawo sekereka iyi, ndo muviri wakamuka pamwe chete nekereka. Zvoreva kuti kana Jesu aipinda pakakiwa, ini nekuti ndabarwa patsva, chero mukakiya ndinopinda nokuti muviri wangu hauchaziva wandakanga ndinawo. Ndaane muviri waKristu yakitakatakata. Zvoreva kuti muviri waJesu kana waifamba pamusoro pemvura, newe wakanditarira paakamuka kuvakafa, unogona kufamba pamusoro pemvura, uri mwana weumambo. Bati zvaitika pano ndezvekuti taita mupostori asingazivi kuti mwana weumambo. Ukaiverenga kuna Job 38 inoti dai waiziva the laws of heaven, ungadai waiti meni uya pano, meni yoti here I am, yobva yati send me. Zvoreva kuti mwana weumambo baba ari dangerous kupfuura muroi. You are more dangerous kupfuura zvikwambo. You are more dangerous kupfuura ndunge. Uri more dangerous kupfuura masatanista. Uri more dangerous kupfuura nebhichadhinesi. Uri more dangerous kupfuura bhosi ari kubasa kwako. Nechikonzero chokuti ndiri mwana weumambo. But bhuku roti vanhu vangu vaparara, kwete nekushayiwa mitsanyo, kwete nekushayiwa mahazha akawanda, asi nokushayiwa zivo. Kana usingazivi kuti uri mwana weumambo, unovata uchimhanya nemadzingiriro. I am sorry kumaita mabhonzo zvishoma. Kana usiri mwana weumambo, unogona kutonzi nemuroi ndokuroya ukavhunduka, wonzi nemuroi unofa ubva washayiwa hope, nokuti hauzivi kuti uri mwana weumambo. But kana ndaa mwana weumambo, ndikanzi ndinofa mangwana, ndoti munonditangira, unakupabata. Vakati unofa gore rino, ndoti muchanditangira. Vakati unodzimba basa, ndoti muchanditangira. Ndoparidza here panapa, ndoda mukadzi masikati ano anoita mumwe munamato, anoti Jehovha tangirai vavengi vangu kana vandicherera komba. Jehovha tangirai vavengi kana vafunga kundidzingisa basa. Jehovha tangirai vavengi kana vanditeera misungo. Jehovha tangirai vavengi vangu kana vandivesera moto. Jehovha tangirai vavengi vangu kana vauronga makomba. Jehovha tangirai vavengi kana vati vana vangu havarorwi. Jehovha tangirai vavengi kana vachindiendera kun'anga, vachindiendera kumasowe, vachindiendera kumadzibaba, vari pakati pekuinda. Tangirai vavengi vangu, tangirai vavengi vangu kana vafunga kundinisa kumawere. Tangirai vavengi, handichadi mari anotangirwa. Vakakurondera gore rino, Jehovha ari kuvatangira. Varonga mitingi yekuti ufe, ndotitangirai vavengi, ndotitangirai vavengi. Vavengi havafani kutangira kukuziva. Jehovha ngavatangire vavengi vavo. Iwe vatotona matamu namato akazama, vaunoti Jehovha tangirai vavengi, asi ndati uri rudzi rweumambo, ikapa zikatakata. Ndokubva kwaita mumwe murume
zita rake anonzi Modhekai. Ikapazakadikada murume uyu aishanda pati dzakanga dziri nhapwa, aishanda pasuo. Ndokubva kwaita mumwe murume zita rake ainzi Hamani. Ndokubva Hamani apromotwa. Hamani paakapromotwa, yaiva tsika yemunyika iyoyo yokuti munhu ane simba pamusoro pake akapfuura munokotama muchipfugama. But Hamani anoziziva kuti ndiri murume weumambo, handina umwe wandinopfugamira, handipfugamiswe nemunhu, ndinopfugamira Mwari. Zvinonzi Hamani achipfuura airidza hwamanda kuti vapfugame, but panoita chimwe chimurume chinoti vamwe varume vachipfugama ndokubva aramba akamira, ndokubva aramba akamira. Hamani ndokuzviona kuti paita bhana risingapfugame murucheko muno, madhimoni ngaazvizive kuti kuna mai varuwadzana vasingapfugame murucheko muno, vamasatanisi ngaazvizive kuti kune chisikana chisingapfugame. Kukoleji kwako ngaazvizive kuti tine chidhota chaJehovha chinoti pamunopfugama handipfugame. Ndokubva mukomana aramba akapfugama. Mukomana ndokuti wadenha mago, iye akati wadenha mago ndizvo, asi ini ndine wandinoziva, wakasika mago ndowandinoziva. Yakadakadakadakada. Ndokubva mukomana aenda kuna mambo, nokuda kuti aidiwa namambo, ndokundonyengerera mambo. Zvikanzi mambo, ini ndoda kunyora chirevo nokuti pane vanhu vasinganzwi. Haana kutaura nyaya yake yese, akataura zvakanakira saiti rake. Ndokubva asiya chikamu chekuti uyu muJudha, nokuti maJudha aitenderwa kusapfugamira vanhu nokuda kwamari vako. But Hamani paenda pamberi pamambo ataura dzimwe nyaya dzese, anobva asiya. Unopoziva kuti bamunini wavakachengeta vanongoti mai guru vakashata, vanosiya chikamu chekuti vaivatengera sutu, vanosiya chikamu chekuti vakavabhadharira fizi. Vanhu vese vakachengeta vamukuru muroi vane chimwe chikamu chavanosiya chokuti baba vako pavakafa ndakakuchengeta sababa. Ndizvo zvinoita Satani kana aenda kuvanhu, ane chikamu chamunosiya chokuti zviro kwazvo uyu muvhangeri waMwari ane mapepa anovhomora. Ndokubva avhomora mapepa, mambo akati munhu ngaafe, asi Mwari vakanga vatotangira. Asi Mwari vanga vakatangira Hamani nokuti muhofisi manga mapinda chisikana chinonzi Esther. Chakatanga Hamani asati auya, chakatanga vavengi vasati vauya, chakatanga hondo dzisati dzauya. Toti vari mupostori pavari kukurongera basa, Esiteri arimo muofisi, Esiteri arimo muofisi. Vachiti anofa gore rino, tina Esiteri ari muofisi. Vachiti hayambuke gore rino, tina tete Esiteri vanogara namambo. Tina tete Esiteri mukadzi wamambo. Akati go iya akati go. But nyuzi dzinononoka kusvika kuna Esteri. Mukoma ndokuramba achifaisa mapepa, dzatikuroiwa kwauri kuita nyuzi hadzisati dzasvika kuna Esteri. Kushaiwa bereko kwako nawo haisati yasvika kuna Esteri. Madhiragisi ane vana vako nyaya haisati yasvika kuna Esteri. Mumwe munhu afunga kuti ndanyepa, Daniel anotanga 21 days, but mhindo yange yakatouya baba. Zuva ranga akanamata ikadikadakada, musi wakatendeуka mhinduro yakauya, but haisati yasvika kuna Esteri. Ndokubva Esteri aramba achigara pasi. Jehovha tangirai vavengi vangu. Ndokubva chisikana chinonzi Esteri charamba zvacho chiripo. Ndokubva patarwa mazuva zvichingoti mazuva iva yakadarika, takutombaradza rudzi rwose. Ndokubva Modhekai aziva kuti ndine mukunda unonzi Esteri. Rikadakadakada. Manje zuva iroro Hamani akabva auya futi, iye ari kuziva kuti mapepa yakitekete. Ukaiverenga zvakanaka inoti Hamani akatora bhilo yamambo, ndokubva anyora zvavanoda. Havaziri mambo vakanyora chirevo chiya, akanyora chirevo ndiHamani. Ndokubva atora chidhindo chamambo, ndokubva ati tiye. Unopoziva here muchechi kune vanhu vakatorera Mwari bhilo. Tina vakristu vakatorera Mwari
chidzindo chamwari asi asiri Mwari yataura. Pora zvako dheya iya, ndati pora zvako mukomana. Modhekai dzikama mambo hawazivo vakanyora. Ayayayayaya, ndokupa aindoisa mutemo wekuti mukadzi haabvumidzwe kuinda kwamambo, nokuti aizwa kuti Esteri akainda. Esther kana angoinda achandoti mambo, my sweetheart, you are taringa. Zvinoita kuti mambo vatye. Ndokupa Hamani ati mukadzi ngaaseparetwe. Nekita ndoparidza pano. Ndosaka nyika isingadi kuti ugare namweya mutsvene. Ndosaka nyika isingadi kuti ugare namweya. Nekuti inozva kuti ukagara namweya zvese zvako zvinobuda popo. Saka vanoda kukusepareta namweya. Madhimoni kana achikunyera haasi kuda kuti ufambe namweya. Vanhu vachikusoropodza havasi kuda kuti ufambe namweya. Aiya, anokupa Modhekai ati chiregedza ndifambe. Ndokusvika pageite, Hamani ndokudarika. Hadzina kupfugama, dzakaramba dzakamira. Yakiita gada, ndokubvarira nguo dzake, ndokuzodza madota. Tine nguva dzatinoninipiswa naMwari. Ukadzimba basa my brother, unenge waninipiswa. Vana vakaita musikanzwa uri muvhangeri, unenge wakashama pamberi pevanhu. Uchinamata Mwari murume anoyapadhako, unenge wakashama. Tine vanhu vakiita gada, vaitodawo kuroorwa asi hazvina kudaro. Uchifamba pamberi pavo vakashama, inguva yekungoninipiswa. Zora ako madhaka, zora ako madota, asi chinhu chimwe chete, usapfugamira Hamani. Kunyange murume akafa, chinhu chimwe chete, usapfugamira Hamani. Kunyange ukashaya mari yechikoro, mwanasikana usaita chipambi, usapfugamira Hamani. Ramba vakamira, nekuti hataigona kuziva kuti unovimba naMwari kana pfuma iri kudanga Jopo. Hataigona kuziva kuti unoda Mwari kusvika papi kana mufiriji zvirimo. Hataigona kuziva kuti unofarira Mwari wako kusvika papi mombe dzisiri mumadanga. Ini ndoti ndinovimba naJehovha. Shamwari dzaenda, ndotandipfugamira Hamani, ndotandipfugamira Hamani. Wadzingwa paunorodya masikati machena, nyika ichikuseka ichiona mudziyo. Ndinoda mai vanoti handipfugamira Hamani, ndicharamba ndakamira. Ipapo wedzera kunamata, upostori ngaawedzere kunamata. Vakakanda zvitsinga, vakakanda mamhepo, wedzera kupfugama. Inguva yokuninipiswa, mukomana ndokuninipiswa. Ndokupa Esteri yangu zvazvinzi dzasvika. Zvikanzi Esteri tapara, Esteri we tapara. Esteri ndokunonoka kuresponda. Pari kunonoka kuresponda, ndokupa Modhekai anyora. Akati newe Esteri, ndoda kuti uzive kuti uri muJudha. Usafunga kuti unopukunyuka. Newe Esteri, ziva kuti uri muJudha. Haisi hondo yaModhekai, ihondo yekuti uri muJudha. Ukaona vachikuvenga, hausi kuvengerwa kunamata, ari kuvenga Mwari waunonamata. Unonzwa Jesu achiti vanokuvengai kwete nekuti vanoda kukuvengai, asi vanokuvengai nokuda kwangu. Saka unovengerwa yokunamata. Ndokupa Esteri ati rangarira, kune chirevo chakataro chiri kuti mukadzi akangosvika, mambo akasatendeka chimwe, hakuna chimwe chirevo ndecherufu. Ndoda vapostori 2023 kwavakanzi usvike kune zviga zverufu ikoko. Ndati kune zviga zvegula ikoko, kune chiga chavakanzira vanhu baba ndaona gomba ukaenda unofa. Ndoda postori ndinoidhiraivha ndichiinda, kana ndakudubuka ndichaidhiraivha ndichiinda. Ndo zvakaitwa po zuva riye. Muprofita anozvisunga akati kwauri kuenda uri kundosungwa. Po ndokuni akadara muprofita, zvikanzi Shamwari kusungwa ndasungirwa Kristu, kurarama ndararamira Kristu. Saka handisi kugara pano, ndichaenda. Chero wanzi unofa, peka mabhegi ako woenda
nekutenda ikakatikata ndokubva Esther ati ndazvinzwa maJudha chindai mundotaura mazuva 3 days and 3 nights hamuna chimwe chamunoita munenge muchindinamatira indai mundotaura mazuva in 2023 Mwari ngaakupe shamwari dzichakutaurira mazuva in 2023 Mwari ngaakupewo vamwe vanhu vanoti uri padambudziko vanokutaurira mazuva voti Esther famba isu tiri kukupfeka nemunamato ndokubva chisikana chapfeka nguo dzeuhosi chikatanga kufamba achiti nditarei nokufara mweya mutsvene ndaakuuya kana ndasvika Jorodhana chibisa kutya kwangu mambo Mwari ndokukonzeresa mambo ndokungonzwa kuti muofisi munenge mune chimhepo ndiri kuda mushana mambo ndokungonzwa kuti muofisi muri kutonhono rega nditore cheya ndiinde pamushana ndiani akonzera nditetesite kune vachangonzwa mushana kune vachangonzwa kuti rega ndimboenda kuZimbabwe kune achangonzwa kuti rega ndimboenda parujeko kune vamwe vanoti vakupfuura zvomwe zvikona utenge ikakakakakakaka kungonzwa vabva kuma zvisiri mupepa angotarira bhizinesi rako kuna anongoti mutengerewo kamera ndinokuona uchitenga ndo zvakaitika ipapo mambo ndokugara ndokubva vatendeka svimbo mai wezana ndokubva vatendeka svimbo zvikanzi vahosi uyai saini yechimbo vana baba yekuti kana watengekwa huro iwe kana wakatendekwa nechimbo haubvumidzwe kufa akatendekwa nechimbo haabvumidzwe kuita rope kune chimbo inonzi Jesu Kristu yakakutendeka kudzinza kwako kune chimbo inonzi Jesu Kristu yakakutendeka kushamwari dzako vamwe venyu maita mabasa erima vamwe venyu maitama muchiita zvakasiyana siyana uri pakati pekudhakwa kune chimbo yakakutendeka ikati mwanangu uya ikati mwanangu uya ndakamira pano zita raJesu ndiri kutendeka vana vari mumadrugs ndoda vana mai vari pano vanotenderana nene ndoda kuregedzera tsvimbo kubvawa ikoko ndoda kuregedzera tsvimbo vakasiyana siyana ndiri kuda vakaroiwa pano ndabata tsvimbo yaJehovha ndakutotendeka zvino iwewe ndiuri kuzwa munhu ndoda kuti uparidze nene kana ari murume wako chitotendeka kana ari mwana wako tendeka hazvina mhosva hasi panotendeka toda kutendeka manero ano toda kutendeka masikataro ndokubva atendekwa zvikanzi uyu haachatakwe hauchadzindika basa pane chakakutendeka hauchabvumirwe kusafa pane chakakutendeka hauchabvumirwe kupema pane chakakutendeka mwana weumambo ngafambe samambo ngararame samambo ndaneta vana vavananamai varanda vari pamabhiza isu pane era pano toda kuikoredza pano mwana weumambo ngaasimuke mwana weumambo ngaachatewo mwana weumambo ngaavake imba mwana weumambo ngaagraduate ira ndenge zvinoita vana vevamwe mwana weumambo ngaabude muurombe mwana weumambo ngaabude musafaringi mwana weumambo ngaabude mukupema mwana weumambo ngaabude muchipambi mwana weumambo ngaabude mubhanje ndakamira pano baba vangu ndakutaura nyasha tendekai vasiri pano nesvimbo yenyu yenyasha tendekai vasiri pano ndakakuziva uri muchizvaro chamai ndakakuodhena ndikakuzodza denga nenyika zvisati zvavapo wakanga ndakukuziva pane vakutotendekwa right now pane mutuma wakutofamba pane atmosphere yakutochinja ndati uri mwana weumambo andoparidza here pana uri mwana weumambo muposte ndokubva Hamanda aramba achinyora matanda ndokubva aenderera mberi nezano rake pati kunoita katikada ndokundotora matanda ndokuturika matanda akati ndo zvandichada kuita Modhekai anoti amanheru mambo ndokushayiwa hope ikazatikada Mwari ngaamboshayisa umwana hope in 2023 kune vanhu vakaitwa mabridge naMwari munongoyambutsa vamwe vanoenda UK nokuda kwako vamwe vakaroorwa nokuda kwako vamwe vakachemberera pauri nezano rako
asi kwako hazvishandi. Wakangoitwa bridge. Wera kuti Mwari akubvisewo pabridge. Uende kuri kuinda kwawakayambutsa. Asi zvinoitwa kana vashayiswa hope. Ndokubva ashayiswa hope. Ndokupinda mubhuku yamakoroniki. Pane bhuku dzandakuda kuti dzizarurwe. Ndokubva atanga akakupenengura bhuku. Ndokuona chirume chinonzi Modhekai. Zuva raaida kupandukirwa nemabest friends ake. Ndobva akandoudza mambo. Akati, mambo, vamunotamba navo munodya navo vanda kukuisirai gunwe. Mambo, ndainzwa ndalikisa mavhi 11 avo. Mambo akati, waita zvakanaka. Ndokubva asilota vakomana. Asi haana kuzorangarira. Mwana womambo da kuti ubate matraps anokutadzisa. Trap yekutanga inonzi chelete. Kune chichelete kana kuti mula kana kuti cash kana kuti chidadi. Trap iyoyo yadzikisa madzimambo pasi. Ndokuda kuti mari chimwari chero kuchitonhora unobuda mumba. Kasa sori zvadakuda kutaura. Wakamboenda kumavenues here. Chero kuchitonhora baba. Kune pambi dzinenge dzisina kupfeka majuzi. Dzichiziva kuti imari, sacrifice yaunoita pamari. Daily yaunoita kuna Mwari. Daily yaunoita kuna Mwari. Sacrifice yaunoita kuti chero nempande neshumba dzikanzi dziripo. Wakamboona mamagweja here. Wakakuona gomba remagweja vachichera goridhe chero neunonzwa tsitsi. Patari kuziva kuti ndinobuda nemari. Saka mwana weumambo ngaachenjere chinonzi mari. Ndatichenjera chinonzi mari. Kana wakuda kuramba uri mambo, chenjera chinonzi mari. Kana wakuda futi kuramba uri muumambo, chenjera zvokudya. Usafanira kuda kudya nemafaro spirit. Umwe munhu afunga kuti ndanyepa. Mai edu Eva vakatiparira. Vakangoti mukadya munofanana naMwari. Baba vedu Noa vabuda muareka baba. Vakarima magrapes vakatamba vakakumura hembe. Baba vedu vanonzi Roti vaya. Nokuda kwekuda kurya zvinonaka. Vakabuda nedende rewaini. Zvii zvavakazoita. Murume uya Esau aenda kuhondo achidzoka, haida kusamba achidzoka. Ndokusvika mumba muine nzara. Ndokubva anzwa nzara dzokuda kudya. Ndokubva ati udangwe hungandibatsirei. Mwana waMwari ndatiungwarira chinonzi chelete. Wakubuda munoungwarira chinonzi mari. Munhu anosacrifice mai vako baba vake. Chimwe chaunofanira kungwarira chinhu chinonzi munhu. Nekuti munhu ite trap inoshandiswa naSatani. Umwe munhu wafunga kuti ndanyepa. Nyoka yaitamba naEvha zvichiziva nokuti zvanga zvagara zvinokama muite. But Satani anopinda kunyoka. Zvoreva kuti ngwarira zvaunojairira. Ngwarira unoti masawi nemabhururu. Ngwarira unoti my best friends. Ngwarira unoti mabesti. Ngwarira ivavo. Kune chinogona kupindamo. Nokuti Satani anoshandika chakajairika. Saka ndotrap inoshandiswa naSatani. Umwe munhu afunga kuti ndanyepa. Unoziva here kuti asori yona mai handisi kuti makaipa. Zano renyu rakanaka kwazvo. Asi zano remukadzi waJobho rakanga risiri ramai vaya vakachenjera. Ina handina mai vandati hamuna kuchenjera. Hausi mukadzi waJobho ye. Asi kune mukadzi waJobho wakati ramba Mwari wako. Ima hamuzirimi Eva imi. Asi kune mumwe mukadzi anoti baba madii matya. Iwe hausi mbuya Sara iwe. Asi mbuya Sara anoti baba Abu madii matora. Ngwarira hako uyo wako. Zvimwe mukadzi vanoti ngwarira hako. Pamunoda kuchengeta nherera. Kune kamwe kavoisi kanoti mukazotora bamunini. Vana maisori kukutsikai zvishoma. Sei hama dzemurume dzichiroya maningi. Sei hama dzemurume dzichipedza hufu. Sei hama dzemurume dzichipedza chingwa. Sei hama dzemurume dzisingaoneswi bhora. Munotora remote kuisaziva kuti muchizva kuti bamunini vada kuona bhora. Iwe mukadzi iwe usaita sewaJobho. Ngwarira mukadzi waJobho. Ipapo bamunini vachisvika zvinonzi baba kana tsano vakapinda mumba. Zvinonzi tsano sunungukai. Bamunini vachisvika mumba. Ichi hachionekwe. Asi tsano pavakasvika sunungukai. Unoona neziropu rechingwa. Nekuti vakadzi sununguka.
vanomukana vanokuenda muvhiriji nokuti akadzisununguka. Usaita semukadzi waJobho nekuti ndeimwe trepi iyoyo. Saka imwe trepi inoshandiswa ndevari padhuze newe ikatakatakata. Saka it's another trap inoshandiswa muumambo. Umwe munhu afunga kuti ndanyepa. Chenjerawo unoti vanin'ina vaya vakatengesa mukomana vakanga vari madzikoma avo. Handisi kuti ndaunovavenga but vanogona kupindwa nemweya wanaRubheni wekutoda kukutengesa. Ikatakatakata. Chenjerawo vanhu vakakusimudza muupenyu. Chenjerawo vanhu vakakupinza basa. Vanogona kuzokuitira godo mangwana zvakufaya. Sauro ndiye akapinza David basa nekuti David auraye Goriati. Asi unonzwa kuti Sauro godo ikatanga kumuka maari akatanga kuda kuuraya. Vamwe vanhu vakakuudza iUK, vamwe vanhu vakakuudza iSouth Africa, vamwe vanhu vakakuudza mumasvingo. Anogona kungofuma akukuitira godo. Umwe munhu akakupa chikuti uyai mutengese kune chitepo chekutengesera uyai. Paanoona zvaakutengeswa, chenjera munhu akakusimudza akakutsveta pane chimwe chigaro. Chenjera akakupinza basa ndo vanenge vakuronga tsoro. Saka it's another trap yekuti mupostori kana akupinda anofanira kuchenjera. Saka ndeimwe trap yamunofanira kuchenjera. Another trap inoshandisa Satana ndemaproblems ndesuffering. Ndo saka Satana paakaenda kuna Jobho anoti Jobho shamwari Mwari nditendere ndibate Jobho. Akapedza pfuma akapedza vana. Saka another trap yaita kuti vana vaende mumadrugs. Inayo kuti mwana ari kutya BP, mwana ari kuona pamba zvichidai onzi neshamwari ukamwa shamwari unogona kurerukirwa obva apinda mumadrugs. Saka ndeimwe trap inogona kushandiswa naSatani. Dakuti uchibva pano woenda kumba kwako wakuziva matrapsa. Ndakutondopedza kumba kwedu kwakaitika nyaya yavamwe mbuya vachichengeta chizukuru. Ndokubva vaita meeting yavo nevamwe varoyi. Vakati mbuya urayai mwana wenyu. But mbuya kumweya vaishaya kuti wouraya sei mwana, kumweya vaishaya kuti womuuraya sei. Ndokubva mbuya vati chirega ndibikire poison ndiise mushonga muchikafu. Mbuya ndokuisa mushonga muchikafu. Mbuya ndokubuda panze. Mwanakomana ndokuona kuti ndiro yanzi nambuya ndeyako yanyanya kuwanda nyama dzaasingambodyi. Idzi nyama dzinodyiwa nambuya idzi nyama ndedzambuya. Ndokutora ndiro yaiti ndo yangu but ndo yanga apiwa nambuya. Ndokutanga kudya ndokupedza. Mwana ndokundotamba. Mbuya vachiuya mumba havana kucherechedza ndiro, vakangotora ndiro ndokutonga vadya. Ndokubva vadya muzukuru achindotamba. Mbuya vanodana muzukuru Dhivha uya pano. Muzukuru achimira padhoga asi wachinja ndiro. Muzukuru ndokushamisika kuti mbuya vari ngoti pachinjwa ndiro. Ndokuenda panext door zvikati uyai mundinzwire zviri kuita gogo. Achisvika kushamwari ikati asi wachinja ndiro. Kakomana ndokumanya panext but kari kumhanya kushamwari dzambuya. Mbuya vachisvika zvikati Dhivha asi wachinja ndiro. Akati rega ndimhanye kwaSabhuku. Achisvika akamusvika Sabhuku akamira zvikanzi Dhivha asi wachinja ndiro. Ndauyawo masikatano. Jehovha ngakuchinjire ndiro. Ndiro yeguva rako ngaichinjwe masikatano. Ndiro yekupemha ngaichinjwe. Vakakuti unofa ndo vanofa. Vakakuti unofa rume ndo vachaita marobe. Vakati vana vako havarohwi ndo vasingarohwi. Achenda gomba ngaapinde mugomba rako. Ndoda mupostori akatsana masikatano. Ndinoda kuchinja ndiro. Ndinoda kudzichinja ndiro. Ndiro dzekunzi hamuchemberi ndinoda kudzichinja pano. Ndiro dzekuti hamubate vana ndinoda kudzichinja pano. Ndiro dzekuti hamubate mota ndinoda kudzichinja pano. Kapaki yedu inonyadzisa. Ndakamira panda kuti mari wemota ngadzitengwe pano. Mari mota ngadzitengwe pano. Kapaki iri kunyadzisa.
uchenera wakaita nderemota mani, shoko raunonzwa nderemota mani, shoko raunonzwa nderemota mani. Kana pano pakavanda vanorocha tingadhikira dzimba iko zvinezvi. Kana pano pakavanda vasina dzimba, kana pano pakavanda vasina mastate, Jehovha ndinodhikira gore rinongapupure tichadzivhura dzimba. Ndinoda kufanira mufundisi uyai kwaita, uyai kuno ndachinja ndiro, mupostori ngaachinje ndiro, mari ngaichinjwe misha, mazita ngaachinjwe, zita rako ngarisimuke, zita rako ngarisimuke. Uri mwana weumambo, ndinofamba pachimambo mambo, ndinodya pachimambo mambo, ndinonamata pachimambo mambo, ndinotaura nendiri pachimambo mambo, ndinodzanya pachimambo mambo, ndinodzidza pachimambo mambo. Mota yangu ndeyechimambo mambo, sutu yacho ndeyechimambo mambo, hairstyle yako ndeyechimambo mambo, direzi rechimambo mambo, kukoleji pasta zvechimambo mambo, itamadhingi zvechimambo mambo. Paunofamba pachimambo, tandeta vanamata vakaisa musoro parutivi, usaita semuranda, namata pachimambo mambo. Tanda nekungochemedzwa, mambo hachemi beni, ita sechimambo mambo. Zviri mauri mupostori, kana vakakupa zvokudya, ramba pachimambo mambo. Dhanere vanomupa zvokudya, anoti handingazvisvibise nezvekudya zvamambo, rikatekete. Kana vakumesera moto, ramba pachimambo mambo, rambawo pachimambo. Mwari ngaakuite pachimambo, wakudekoreta mumba, mudekorete zvechimambo. Zvinonzi akabva kure, akaona pamba paSolomoni, akati uyu zvirokwazvo anenge mambo, aona kadekoreterwe. Life yako ngaidekorete zvechimambo mambo. Famba pachimambo mambo, dzidza pachimambo mambo. Vakakuti unenge une pride, iti I boost in Christ, ndinopusta naJesu. Dai asiri Mwari haiva kurutivi rwangu, vangadai vakandimedza zvangu ndiri mupenyu, vakavakunda neropa regwayana nekupupura kwemiromo yavo. Ukagara netestimoni yaJesu wafanana naSatani, vanakubabata. Ukagara netestimoni yaMwari wafanana naSatani, nekuti Satani haana chakanaka. Zvakanaka ndo zvaasingatauri. Sei uchingomira vanhu vaMwari ndinamatirei? Kune vanhu vane mwoyo wakaipa baba, anokumutsa na 12 uchimunamatira. Testimoni ikaita hawapupuri, haatokudzi futi kuti mufundisi vakazoita. Haleluya. Kune vanhu vasingatodzoki kuna Mwari kuti Mwari zvinhu zviyavo zvakaita chenjera ufanana naSati, namukoma Sati, nekuti mukoma Sati havati hapana chakanaka pamuromo pavo. Uri mwana weumambo, paunofamba pachimambo, paunodya pachimambo mambo, uchimuka pachimambo mambo, uchitsvaira yadhi tsvairawo pachimambo mambo. Vanasikana fambai pachimambo mambo, haivonangomiswa nemaboura ngoma esesi. Famba pachimambo mambo, chiisa ngokumbirwa nhamba. Vanenge vaona kuti chimwana cheumambo mambo ichi. Musikana akaita mota, vakomana vanotiza. Anochembera musikana ena kuti vakomana vanotya, vavajaira kunyima vane zvimapizza zvenyu zvizvi. Vakomana vajaira kuomera, varume vakajaira kuomera. Timonera varume mama riri pakubudisa kudai. Murume hapi, ukaona wapa ari kutenga. Ukaona murume apa ari kutenga, haikuni zvekumhanya. Varume haikudi idhimonere chapungu. Ukaona munhenga wachapungu unonamata, agoni henyu unozibatiswa kudzimba uku. Mwari anokudai, Mwari anokudai. Unepuwa nemashoko, ide muriwo, ide nyama, ide vana vechikoro, ide rent, ide kurungisa musoro. Kungopa wakanyarara, unoipire mari nemashoko. Varume vakaomera zvokuti tu. Kana vakuda kutenga mota, varume mama, chero maunganidza mari yestand, unonyepa.
Inomukeni, dautenga mutengo. Dautenga mutengo. Takayunga zinde stand wani baba. Shavira rume rungona simota usina imba. Murume kwa anafina Bible anosina wana wake naka. Murume anosina wana wake naka. Atina murume kwa faith center anaomba ni mali kwa kaiba. Gaji wako la rume. Narume kwa faith center gaji wako. Wakaina tu natu biribiri. Ina sikiste watu mbona ndazo kuwaka wakai. Watu mbona mukazanga kuwaka wakas. Wakas. Wote na wata 2 minutes. Rapidi kukanewe. 2 minutes vira poja. Hai mana. Aitala kibaya aitala kika. Nekuti mota yangu ziwaka kwa. Pada spare parts. Ondo tora pipa makonga yako waka. Ino dachi rimo. Pana chanzi chadamuka. Amuti makala kaimpai nokuti pakazvidzira chinori amari udyi. Dzimwe mota mbameni udyi. Haidi kuti uite zvinobatika. Asi 2023 tinodeclare pano. Mwari ngaakupe zvinobatika. Mwari ngaakubvisire udyi. Mwari ngaakubvisire udyi. Mwari ngaakubvisire udyi. Munoboziva baba ndisi kuchinyira varume. Vamwe vakadzi pana pashirikati. Tikari toenda here kuguva. Kundomutsa murume wenyano anochema. Muzana mupasta. Rekai zvakafa. Rekai zvirimba zvakafira. Zvaindi shungurusa. Zvaindi mahutu. Ngazvive ikoko. Vanorabota musamutsa uyu ngauyamuki. Because life yakazorora mashasha yavata. Yakanga yayechimambo mambo. Chenjerera matrepi mwanagoma. Chenjerera matrepi mai. Kuma kufenda parufu. Kuti shua here zvainda. Ngazi sasa dzoka. Dosa vakadzi vachigada zvituna. Tinoti madzimai anotya. Asi kana munhu akafa vanogada nokugezesa madzimai vakasvika vanochengera kana akangomutsa tomutsipa futi. Ifa yofisa yatofisa. Vakatishungurudza nguva yakasvika fisa maningi fisa. Ngatambirwe ikoko kuna hatichadi. Tambira munhu wendikoko kudenga Jesu kuna hatichadi. Nokuti uri kutaura wakabva kumba kwako uchirota. Wakabva kumba kwako uchifunga. Zvese zvinoperera. Mwari ngaakupa murume wechimambo. Vanasikana nevanakomana. Wona matira wechimambo. Welevhuri umambo. Namatira vanonywa kwasha vechimambo. Vanouya vachibvisa mari dzakakwana. Kwete vakwasha vasingabvisiwo. Ngavabvise dzakakwana. Ngarorwewo zvinodadisa. Ichayo mombe yeumai. Apfekedzwayo hembe dzeje. Majasi ngaachatewo zvichimambo. Nokuti ndakatakurawo kamumeneni manje. Mukasaonekwa pamuchato womwana wemozoonekeriwepi. Mukasapozerapo mozopozerepi. Mukasaita makeup modziitirepi. Zvinoitwa ipapo. Unorukiswa ipapo. Wobva wagara sitire mberi. Nekuti kuno ukaugara kuna mufundisi. Ndotoakira chayangu. Ndotada kuti bit. Asi pamuchato womwana wako unechero ukada kubhara 4. Ndiwe. Nekuti ndo paunoonekera. Mwari ngaakupe zvinhu zvechimambo. Uri mwana womambo iwe. Murujeko uri mwana womambo. Kubasa kwako uri mwana womambo. Chero nhamo dzikada kuisa ita sasa moteka yaupfugame. Vamweni muchazo ndozomuramba sei ndiye anondibhadharira rent. Hatina muwisima akapisa kare. Muwisima wechimambo anoziva kuti rent yako haina kana basa. Ndini ngatokubhadharira. Ndini ngatokusponsa. Vanasikana kuzvikoro uchitambiswa vanhu vaka-expire baba. Kana kuti vanhu vane destiny yaka-retire vanokanganisa dzevamwe. Vanasikana havazvizivi nevanakomana kuti munhu akabuda muhofisi yake ikapera asisina chimwe chaanofunga kutambisa vane destiny dzichiri mberi. Ukaona vava mazipenzi ano mazitumbu vachimira
haana chaanoda kutambisa destiny yake nekuti iye akasvika kumagumo. Zvese zvaida akatya, zvese zvaida hapasina chaachada. Akuda kuparadzira destiny yako. Ndosaka Sauro paakabudiswa muhofisi akaramba ari muhofisi. Kuramba achitonga nemhaka yevaramba uchitonga nekuti ada kuparadza destiny. Kune vanhu vaipande vakafa kare, ndosaka varoyi vasingafe. Nokuti vanoda kuparadza vanhu vachine destiny dziri nani. Vanhu vane muhofisi destiny yake hapasisina pekudestroy. Chero muchechi muno mukaisa munhu ane destiny yakapara, ane destiny yakapara, anachanofunga kunze kwekutya. Because dzimba dzinadzo dzakavaka kwese ndakaita zvese. Destiny yangu changosara kutya. Saka vanhu vane madestiny dzakaexpire ndo vanhu vatikanganisira magenerations, ndo vanhu vatikanganisira nyika. Ndosaka uchiona Hezekia akaramba kufa, but destiny yake yanga yapera. But destiny yake payakapera ndiye akaendesa vana kuBhabhironi. Vana vese vakaenda kuBhabhironi paHezekia nokuti Hezekia yanga aramba kufa. Muri kunamatira kuti handiri kufa, yaka expire destiny. Iti maitambire mweya wangu vanhu vasare vachiita zvinhu panyika, vanhu vasare vachivakawo panyika, vanhu vasare vachifamba nedzimota panyika. Muripo havafambi nadzo nekuti muri kutora zvese. Destiny yaka expire. Mwari ngaakubvisire trepi yevanhu vane mamissions aka expire. Shamwari dzimwe dzamuri kutamba nadzo dzekuprimary, makabva rini kuprimary? Zviri simple, makabva rini kuprimary? Kana mangosangana pepe vasikana kuprimary kaifara, hamuna imwe nyaya yeprimary chete. Yaka expire destiny chaka dzeUK tako vari kukwira ndege. Ipapo wane business, one business. Shamwari dzako haana kanaka musika, ndo shamwari yako. Tozoona mukaexpanda gore parinopera muye muchindifonera kuti mufundisi zvaya takaexpanda. Pauri ndakumbira umonyo kumba kwakasvika chitenge chichiya chehufu. Anofunga kuti kubatsirwa izvewo uri mubusiness nokuti uri kutamba nemunhu ane ushamwari hwenyu hwakaexpire. Saka in 2023 Mwari ngaakubvisire dzimwe shamwari dzakaexpire. Usatamba nevanhu vakana shamwari dzakaexpire. Paunoda kuronga zvinobatika takambozviita, paunoda kudai takambozviita, takambozviita. Unotambire nandaka, siya nandaka vatambe vega, nandaka wavo ikoko. Kune vanhu vanandaka usatamba nawo. Shamwari dzine destiny yakaexpire dzinoziva kutenga. Nhasi ita hauchamwi doro uende kuPower. Nevasina kutengera vanokutengera. Unobvako vakadhakwa musozvo vasati vakamboita upenyu hwese. Ndo zvinoita shamwari dzakaipa dzinokusponza kuti urambe uchiita chivi, asi uri mwana weumambo. Famba pachimambo, gara pachimambo. Vakusvika paunosimuka, namatawo pachimambo. Hanzi mitemo hainetsi kuita, hanzi mitemo yakareruka. Nozvana navavo mambo mitemo iyo yakareruka. Kuna anoimba achiti munotipa ngoni dzei, munotipa makomborero. Haana kugumira ipapo zvikanzi munotipa neutsvene. Mwari haakupi mota akasakupa neutsvene hwemota. Mwari hakuiti muvhangeri akakupa nyasha. Mwari hakuitisi kuvhasiti akasakupa nyasha dzeko. Ndiwe chete une usimbe kutsvaka nyasha dzeko. Munotipa ngoni dzenyu, munotipa neutsvene, munotipa mota inozitora utsvene hwapo kudhara. Nokuti itsika imari yekutanga atungamidza utsvene mberi ozokupa zvinhu. Asi tine vanhu vakatungamidza zvinhu utsvene usipo. Asi uri mwana weumambo. Dakuti unamate semwana weumambo. Usanamata uchibhega varoyi, usanamata uchibhega zvikwama.